Pamusoroi pamusoroi mhuri yeZimbabwe nevakakomberedza mativi mana. Eh, kundiziva kwangu kwamunoita ndinonzi Gogo Shumba. Ndiri homwe yaChangamire Shumba. Eh, ndo vanosvika pandiri sekuziva kwenyu kwamunoita nevasingazivi mototangira kuzivira zuva ranhasi. Eh, chine chiziviso chatiri kupa mhuri yezimbabwe nevakapoteredza mativi mana edu e, tine bira ratiinaro revazukuru vari kubikirwa mutambo kuti vapembedzere kwavo e, vagonewo kuvhimirwa mumasango nekushavirwa vachitendawo vekwavo zvavanenge vakambopiwa nekukumbirazve zvimwe saka tine mutambo wedu wakanaka webira saturday inoyi yatiri kupinda ichiwa ndomusi wa 1 e, tinenge tine mutambo e, pasnake world vamwe vanopati palion cheater park kuseri kwacho ndokwatinenge takaungana saka tiri mhuri yezimbabwe mese makasununguka kuuya kutambira chivanhu chenyu kana kunzwawo kuti chikaranga tinombochifambisa sei uyezvo vanhu vane midzimu e, vanombozvifambisa sei uyezvo nevanhu vasinawo mudzimu vane midzimu isingabude vane midzimu inobuda asi haitaure tiri kukukokai ikoko tigokubatsirai koitawo vanoda mabasa vari kuda zvakasiyana siyana mbereko dzimba chii tinenge tichikubatsirai mukati memapako mukati memapako ndonzvimbo dzaiendwa nemidzimu yedu makare nana sekuru vedu vachikumbira chakanaka havainga vasingakumbire chakaipa asi vaikumbira chakanaka kuti tigone kurwirwa pahondo dzimwe dzatisingakwanisi isusu venyama saka tinopota tichienda mukati menzvimbo idzodzo tichinochema nemidzimu yedu kuti itirwire pahondo dzese uyezve ititarisire kwatinobva nekwatiri kuenda nekuti hakuna munhu anoziva kwaari kuenda nekwaari kubva pamwe pacho panodiwa mushonga kozoita pamwe pekuti hapadiwe mushonga panenge pachitodiwa pamwe iwe ukauya kumatare uchida kubatsirwa nemushonga pada idambudziko riri mukati mekurarama kwako nderemudzimu iro harigadzirwe nemushonga rinogadzirwa nekuenda mumapako nekunokumbirirwa nechambwa nefodya kuti pada vari pauri vangakubatsira pada vari pauri vangakupe nzira yekuziva kwauri kuenda nekwauri kubva saka isu hatigoni isu vanhu vechivanhu kuti tigone kukanganwa midzimu yedu tinopota tichiendawo mukati menzvimbo dzinoyera tichitaura navo uyezve tichitorawo simba kubva kwavari takachena tichikumbira takarereka mitsipa yedu pasi kukumbirawo midzimu kuti dai yakomborera ruzhinji rwese rwezimbabwe pamwe chete neniwo nditori homwe yavo asi ndinotodawo kukomborerwa saka ndinenge nditoripowo tichiumburuka tese mumadhaka mumakomo imomo tichikumbira midzimu kuti ititungamirire munzira dzatinofamba e, patinopotsa votiregerera makanepo tiri vanhu venyama asi tinenge tichida kuti midzimu ititungamirire uyezvo vanhu vari kuuya kumasango vachiuya kuzopabira tichatanga saturday manheru kana zuva rovira kusvika mangwana emusi wesunday makuseni ndo patinoti bira redu rapera nekuti tinge taita usiku hwese tichikurukura nemidzimu yedu kuti itibatsire uyezvo hakuna munhu anouya akabata chimwe chinhu nekuti chekudya chiriko chekumwa chiriko zvidhakwa aiwa doro ririko vanodawo kuzotakura rekumba kwavo kuda kwavo asi doro riripo vanomwa madrinks aripo vanoda mvura zvese zviripo vanoda chikafu zvese zviripo everything zviri available vazukuru kana muchiuya munongotaura kuti tiri kuuya kana kufona pafoni nhamba dzedu dzamunoziva dzemazuva ese tokuudzai kuti tiri kusimuka nguva ipamba transport is free kusiya kwekuti munhu ane transport yake anongouyawo netransport yake but transport ichatakura ruzhinji rwese rwezimbabwe nevamwe vari kubva kumativi mana iripo yemahara munenge muchidiwa zvenyu miromo yenyu nesimba renyu rekudaira nekuimba nekutamba nekuti hakuna inofurira iwete mumwe nemumwe anenge achiitira mudzimu wekwake kwete kuti wazosvika paunosvika munzvimbo yemasango nemumapako mumwe ari kutambira mudzimu yake mumwe ari kuridza ngoma mudzimu yake mumwe ari kuridza hosho kumudzimu yake mumwe ari kupururudza mumwe wo ndiye ari kuombera maoko kuti aone kukomborwa pada mudzimu yake ingamudaire panhamo nematambudziko zvaanosangana nazvo iwe unenge wakayewa wotoziva kuti wasara ipapo pakupfeka kutangira pakupfeka pakupfeka tinodawo mijivha kana ndichiti mijivha tinodawo madhirezi marefu uyezve asingabate muviri nekuti kunotambwa kuchada kugarwa pasi kunoda kuitwa zvino kuchada kukwira mugomo saka tinodawo zvinhu zvakadzikama zvaingopfeka ana mbuya vedu makare kare kana wakuzopfekawo zvinhu zvako zvaunopfeka eh, zvakadai dai zvinenge zviriko zvemazuva ano unopfeka wadzokera kumba. Eh, hembe dzacho chero dzikaita refu ngadzive dzine maoko akati rebei asave maoko ekuti unosiya hapwa dzese panze kana mazamu ese ari panze vanhu varume vanoshaya kwekutarisa tinongoda kuteedza tsika dzedu dzechikaranga dzigotibatsira mucheno chaiwo chaiwo tinozoita taakumba uyezve hakudiwe hembe yered pink red maroon yese ired tinongodawo black black and white zvichienda zvakadaro nemamwe macolors tinongodawo micheka vane blue madrezi vane eretso vane chii micheno yekuchenera vadzimu yavo ndo vatiri kuda isusu ikoko vakapfeka kuitira kuti tisanyanya kuitisana mhirizhonga tinenge tasvika uko masango tichiti kuchena kwatinoreva tinoreva kuchena kwekuti munhu haarari nemurume kana nemukadzi kana tiri kuenda kumapako nekuti tinenge tichienda nzvimbo dzinoera hadzidiwe tsvina idzodzo uyezvo vakadzi tinoenda kwatinoti kumwedzi kana kuti kuperiod kana watoziva kuti wadaro wasviba usauye zvako nekuti unogona kutadzisa vakawanda kupona nekuda kwako uri mumwe chete saka please ndapota tiri kudawo vanhu vakachena uyezvo chero iwewe unogona kufambira mahara nekuti unenge wakasvibira matare saka vazukuru ndini venyu gogo shumba wamunoda chaizvo tosangana saturday this weekend.